Next team. Next team. Hey, dude. You never run, Zen. Mamă, sunt așa, vei, remuși, dar nu ca să sunt pe ripa, nu ripa așa. Am dat nici și în soa. Cred că mă gare eu pe bedea, am zis un bedea, nu am nimic cu dacă e chiar. Dar nu e, am barat, nu barat, ei. E în două goară, pare un nangă, și pe trei sunt gavoare. E pe cadre de vaccin. Am din nou cadre de vaccin. Să cam nu de. Da, eu sunt ora pe aia. Să cam imundul, zic, uite, joacă cea cu bani, nu și-ar cu bani, nu Jogutish. Quando você não gujumba, gujumba. Oh. É. Zipatera, jine, jago, fudó, wani, wani, maka, jeningi. É, vaccine, chaco, ureje, do urombo. Oh. Puxo, kundze, zipatera, maka, fica ovorosi. Ovorosi, pish. Mamos, kuna, maka, fica ovorosi. Ai, ai, isso, ovorosi. Meu nome, lugadze. Ai, isso, ovorosi. Meu nome, jumpsuit. Tipo, ureje, do paningi. Nem, duet. Whatever, whichever. Kure ningi kure pambet. Mwenyezo rama kadi maga sambara kudeni dungu kudeni. Nai, shwa muda kujia. John tayo raje ya jamu pan pachi pachi ni asinga zuri raje jamu dia. Mujindo vya rani zuma au ni zuma au rozi zuma nubagu ningi. Kwa au mai niku. Imi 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 musa da bundi nzuba. Ala bundi pugui sa mama ningi mashoko muka mama muno sio rama ningi na mashimbi weze zizo amundi siu mush. Ah, muno muno tangu muno tuwa inesimba ruda kutoa pixa nini? Je upuri vya dino wa wasi na mkuu zinini juu yuko pece pano? Ani diga? Pano ani tibi? Maba sepe barika? Ani diga? Kana muri wa wasi kwa maba pece pano? Kana mwa prefecti ku primary neku secondary kwete pano ivenjiro kwa high school kwete pano andika je mukwizini ndimoto sia duze murunze otherwise munozvira pamega chichikuchisha mugwadzo ah begina faso yangu ika iri kuita kuchecheta ah kana man haya imi nyatsota urai kuti murikunzwa chii ispaina uko here. Musa na ere wadzimba. Muno kuna kutangiwa neningi? Nese vika o cancer screening. Mukunya tsonzwe HIV jesu. Begina faso muza mauti kudi. Ime ni muku wale nani bari. Muda kuya panu pachi patra kuzovanza. Mabasa inyo ili mamunenge maja panza. Andito rinane chibere kuchashi wanashwa. Muno tondi wana panu kudai. It's a long story. Nani? Long story ya mkuta ura ya, ii long story ya kaita siya, yaka kuri ya jira kuri ba ye, ili kuda kura pa imi, weta kuti imi kura pa imi. Adishika, mawea panu mjimina na kuu ya mandona ndiripano. Adishika, saka, kaa mshida kura pa mutu ya zuta ura kuti mruku wa pakati, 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 ndirinesa apana jinu nyazisa. Adishika, kana mura wa munu, tunopinza roko, chibata, jina mshua tunu mkazika munu rumi. Adishika, saka ya suti ura ya kutichichi kuitika. Dambu zuko, ripo ndro kuti ndakawano uo kutandara na ye. Inodambudziko ripo kusikarudzi kwanguku hakugone kuningirina kuyekera ndekwe weti cheti hakugone kuzoshandisiwa dust bomb rababa inodakangoti kuti ndichengete imba yangu regai ndivape kudurunuruku kumwena wendiki wendove ah, imi munoziva kuti munonishamisa chezvezvi saka ndozvakunza ipano imi. Nguva yese manga muchitendera kudaiwo. Muchitendera kudai sechitima kudaiwo. Kutendera panzvimbo wanu kudaiwo. Muchindiunzira zvirango, muchindiunzira madimikira. Kundihwisa dzungu inini. Guvhu rangu rinora zvimba kudaiwo. Mashuwa. Guvhu rangu razvimba. Neura hwangu hausi kutoshanda izvi. Nezvamamuchindiisa panapa. Muchitadza ngotaura kuti kumutsinda ndoko ndokugwadza. Ndokuri kushandira baba. Ndoza kutaza ngu taurezu. Kutibabani kwa waruku shanda mazwa. Kutaza ngu taurandu kukampani kwa baba. Kurugwaza. Kutaza ngu taurandu taiwa. Ndilo ya baba ndio ilikuwaza. Ndoza kutaza jeti. Natenji
kuitira kuti munzwisise zvi. Iko mai zvitire kwaiwe. Makadingogara muningi mumereji macho musina kunyange. Ndisina kunyange. Hmm? Ezvi muri kuti nyepere. Kudangona tikura pe. Sho, imunzwa kuti ma Munoshamisa chezvezvo. Right. Nyaya dzevanhu vakaita semika dzawanda pano. Vanhu vebekina fasoka. Taneta. Nemupano pachipatara. Hmm? Vanhu vanoshandirwa kubekina fasoka kugadzika. Taneta nemi. Ndinomuda kuti tipo. Handidika. Nemi nemi. Hmm? Sho, munozoti munhu anorya nyii. Obva arya mauyu. Handidika. Namatamba nemhodzi dzawo. Anenge achitemba chii? Achitemba ehe imakazvita kuti kudi machemba chi kusatojaira ino munhu wachaneta sedzi sina kuti kwesere ndinosererwa apa usiku anenge achingohwedzera kusvika kwaedzo anomunoshamisa chezvezvo ndifamisa kune nhiki kune mhopo here na mhopo hakuna hakuna koma nhiki maronda chaiwo chaiwo maronda ronda maronda ariko ariko maronda Saka munoenda munoikira se? Ndati zvokuyekera kwa. Ndondo munokwanisa kuenda? Ah, kutangoendawo zvokungoti ndodiwo. Kukekera kubudisa nhingi mhepo inobuda? Inotobuda sezvo zvitorwadza. Hm? Zvitorwadza. Saka ke zvino anorama se baba kumba kunyi. Nokuti ani matuko ndikoweti kumaniki? Kutangoshinga saka ndatozoya kuzorapwa zvokuti ndisame kune ndoni. Ah, ya. Ale. Nyai nyike. Ini ndaikoniwa kuitadze cheku cheku munorapika zvenyasika inotomboda nhingi ndichakudedzerai nhingi gogodera wedu vatsamba rapfuta handitika ehe kuti vamboita kanzeringi imimi nenhingi nemunhu wenyu naika ehe munhu wenyu here kana kuti boyfriend na murume wangu anyway zvatokwanisa kuita ka ndichakupai mushonga uyu handitika Malaxative. Handitika. Uyu mushonga uyu. Liquid paraffin chaiwa musamukama murumuroti. Ningi kubekina faso uko kunokura kuvhurika kudaita sekwenzo kana sekwemombe. Handitika. Kana sekwejongi kana kwebhiza handitika. Saka muita sei? Amumusvikira masvikira kumba. Handitika. Ehe kunokura kudaita sekwemombe naika. Chambire. Manzisa mushonga anditika? Enda unzisi. Manzisa unzenya kuti yangu. Ehe. Asi wana nedoro nekuti chiofrosi chamakapfika icho kwa nano nedoro. Anditika. Mukasanganisa nedoro makadzenyu. Anditika. Ehe. Mapedza muzondiona vanhu ngi. Vatsamba asi anditika. Ndo vachifambira nyaya dzacho dzeidzo dzidzana ningidzi. Dzivanhu kadzi vanhu ngati kurwanja zvinorova neni nebekina faso. Naika. Next.